In the previous cabinet meeting, takaona kuti VP Constantino Chiwenga vakanga vakapfeka fesi yegudo chaiyo, vakanga vasingadi kunzwa zvina basa. Panguva ino pari kuonekwa kunzi the political environment in the ruling party ZANU-PF, it is now tense and very very heavy. The situation panguva ino haisina kumira zvakanaka. Tsanambira mashoko ari kubuda panguva ino kuri kuonekwa kunzi aiwa VP Constantino Chiwenga panguva ino vari kuexpectiwa kunzi aiwa ngavachitorawo action. Ameno tichafamba sei? Ndotwa subscribe or like on the bell icon. Toenda pahendo yeX tona pane this popular picture ari kucirculate VP Constantino Chiwenga as usual vachiatenda mameetings pane a water bottle yemvura yavo. Anoona kuti aiwa VP Constantino Chiwenga is no longer drinking or eating food yaanenge asinganzwisisi kana asingazivi kuti yabikwa nani, sei uye iri safe here. Panguva ino vanobuda nyora chiti General Chiwenga has reached a boiling point. Let's see what happens in the next 4 months. Idi Mnangagwa, if he survives this, he will definitely rule from the grave because pazoshata manje. Mukaposta picture ramuri kuona raVP Constantino Chiwenga aiwa vanyasoratidza kuti havazofila comfortable, vakagumbuka vakatsamwa nezviri kuitiwa with the ruling party ZANU-PF. At the same time, the Zimbabwean president akatarisawo fesi yaVP Constantino Chiwenga iri kuonekwa kunzi aiwa muri kuonekwa kunzi muworkshop, muri kufungwa, muri kurogwa, zviri kuya zviri kunetsa mutungamiri wenyika kuti VP Constantino Chiwenga, what is really going on? Madevelopments aripo muri Zimbabwe panguva ino yatiri kuona kuti aiwa ZANU-PF Zvigananda faction panguva ino yava almost done nekuamenda the constitution. This bill kana rikava successful, everything aiwa zvinobva zvachinja munyika yedu yeZimbabwe kubva kuma-elections. Aiwa zvinenge zvachinja zvese. Pena comment section medu dzafungura any more today pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, pamwe chete on the bell icon.